Right, vazukuru vangu, maswera sei pamusha penyu. Ndinogamuchirai pamanheru ano. Handiti ngatisheyei live streaming yedu, ngatisheyei live streaming yedu. Ndiri kuona 8. Ngatirambe tichida vamwe. Handiti tichimirira vamwe, rega tiite tingokwazisana tibve takurumbidza tapinda munyaya yedu. Tine less than 30, tine less than 1 hour 50 minutes. Tikanyanyisa kugarisa panapa tinoita gara 1 hour. Toda kuti tingoita nyaya yedu 40 to 50 minutes. Handiti vazukuru vangu, kuita kuti nemomo wane nguva nemhuri. Right. Rozi Mugumira, thanks very much for coming to the show. Mzukuru wangu. Headlight, Marimi, Surukudi mzukuru, waswera sei. Thank you so much. Thank you very much. Nekuuya. Right. Tekla, waswera sei mzukuru wa sekuru sei. Kuri sei kwauri mzukuru wangu. Thank you very much. Nekujoina live streaming yedu. Presindoya, thank you very much. Ndaswera waswera sei mzukuru. Surukudidi. Right, Plexi, waswera sei mzukuru wangu, waswera sei, kuri sei kwauri. Thanks very much. Nekuuya nesupport, your unwavering support. Lizzie, waswera sei mzukuru wangu Lizzie. Thank you so much for coming. Ndaizivei. Kuri sei kuRustenburg mzukuru wangu, kuri sei kuRustenburg. Thank you very much. Mavideos ese ndiri kuona uri kukomenta. Thank you so much. Nechiverenga zvangu. Sometimes ndinogona kufundikana kupindura pandikasaka hati kura kuti ndanakidzwa ndikafarira. And thank you very much nesupport. Faith Zimbeva, thank you. Warova mzukuru wangu, wanga uripiko all alone. Warova mzukuru wangu, thank you very much for coming to the show. But unoita kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Handiti right. Nyaradzai Batia, yes mzukuru wangu, waswera sei, kuri sei kwauri. Zviri kufamba here. Handiti right. Paul, waswera sei mzukuru wangu, kuri sei kuchirungu, kuchando kwamuri kunai vakomana madzisha namambo. Vakomana mabhisvo. Tine chikuziva izvedu vazukuru. Right. Elvis, zviri kudii mzukuru wangu Elvis Tole, waswera sei, kuri sei kwauri. Thanks very much for coming nesupport yese yaunoramba uchipa mzukuru wangu. Handiti Smelly, zviri kudidi Smelly Shumba, wakadii zvakona kuHaboroni. Thanks very much again for coming today. Handiti thank you so much nekuuya kushow yedu. Right. Tisingapedze nguva toda kuti tibve tapinda pachirongwa chatinacho. Handiti ngatingosheya live streaming yedu, ngatingosheya nevamwe vauya. Handiti ngatiudze vamwewo kuti handei kumusha nyaya dziya dzatanga. Right. Tipfuura mberi nenyaya yedu nezuva takaita pati 1 takaintrodusa inonzi forgive and forget. Handiti forgiving and forgetting, kureva kuti kuregerera nekukanganwira. Handiti kuregerera nekukanganwa ndo zvatinoda kuti tinge tiri tinotaura pazuva ranhasi vazukuru. Tikontinya nezvandinofara nemuzukuru wangu Julie anga ari panapa. Handiti akatiudzawo nyaya yake, how she grew up, akakura nasekuru vavo, mubereki wemubereki. Handiti but sekuru vakanga vasingabatewo zvakanaka. Nyaya yachona yese makainzwa, yakanga iri nyaya yaibata. So muzukuru wangu Julie akabva asvika paakatiudza akati sekuru inini ndakavaregerera. Handiti chinova chinhu chinofadza vazukuru. Inzwa kamuzukuru, ukaita usingaregerere zvinokanganisa. Handiti zvinokanganisa iwewe wachona kunyanya usiri kuregerera. Nyaya yekusaregerera haikanganisa asiri kuregererwa, but zvinonyanyisa kuaffecta iwewe usiri kuregerera. Handiti right. Thanks very much for coming. Marshall, waswera sei muzukuru wangu, uri sei kukapa. Thanks very much for coming. Handiti
thank you nesupport. Anditi zvirudi muzukuru wangu Alois, thanks very much for coming to the show. Anditi thank you so much. Right, boom, muzukuru mukuru. Zviri kudidi Biriozim Studios. Guys, let's follow Biriozim Studios. No subscribe koko zvakare handiti yetosapota muzukuru wasekuru. Right, Icon Marange zviri kudii parisei parodhi zviri kufamba here? Thanks very much nesupport yaunoramba uchipa pamusha penyu handiti. Thank you very much nesupport. I'm loving the topic. People need to be reminded that forgiving is important. Thank you very much. Thank you so much. So zvandakuita ndakuisa link handiti, ndakuisa link panapa vazukuru. Everyone is welcome to come mustudio tizotaura handiti. Munhu wese akasununguka kupinda mustudio tizotaura. Kana uripo unoti nini ndinoda kumboreururawo kuti ndine wandinoda kuregerera. Tiripo kuwitnessa chinhu chakanaka chaunenge uchiita muzukuru, because kuwana time yekuregerera umwe munhu akakukanganisira chinhu chakanaka muzukuru. Tisararame nezvigumbu, tisararame netumabhuku. Ndinoda kuti zoni pane vakuru vedu tichikura vaitenge vane tumabhuku twezvigumbu. Do you know that? Pane mamwe mbuya vandaiambosangana navo vaiva kabhuku kavo, so kadhari kezvigumbu, kadhari rezvigumbu muzukuru. No, it's not good. Tisaite tumadhari twezvigumbu azukuru handiti. Tisaite madhari ezvigumbu hazvina kunaka. Right, rega ndiede muzukuru wangu. Muzukuru sekuru munotamba here? Aiwa, tinotamba, tinombaitamba muzukuru wangu. Uri wadi? Aiwa, hai susu tinodakara sekuru. Aiwa, zvinoda kutendwa. Aiwa, chokwadi. Nyaya ndiyo parisei parodhi mapaka here apo? aiwa, nhasi pagwanzi timbori paofu hangu, ndine ofu ye3 days. Aiwa, zvinoda kutendwa, zvinoda kuti nyama dzipote dziri dzinozokwana zororo. Hazi iko ngendaa iri mudariro sekuru. Mapika ichangotanga magona nezvotakaita part 1, so nhasi kuita part 2 tichada kumaita kusvika hamenoti kupatani. So nyaya iripo ndeyekuti yekuregerera nekukanganwira. Tiri kudiscover kuti zoni muupenyu pane vanhu vaunenge wakachengetera zvigumbu mumwoyo, wakabatira kuti handinge handise ndakamuregerera. So ndonyaya yatinoda kutaura, tichida kuonesana kuti zvakaitirei tadza kuregerera hakuna maadvantage, kune madisadvantages akawanda. Okay. Kusaregerera unenge watonge waakutsauka pakuziva kwedu, asi vanoregerera kuti vagoregererwawo, nekuti hakuna munhu asingatadzi hangu chandoziva. Saka ukaregerera munhu akakuitira chinhu ukamuregerera, iye anozozvibvunza iye ega pachake kuti saka anozozviona iye nekukwanisa kuzozvikorekta iye pachake kana uchinge wamuregerera. Asi iwe ukati munhu akuitira zvakaipa, iwewo mutsiva nechakaipa, wagadzira hondo, ende mune daka rekuti makore musikazoonani zvachose. Handizivi, ndingakwanisa kushaya nyaya yandinayo. Ndidzo dzatiri kutoda chaizvo. Okay, inini sekuru pakutanga ndiri munhu akakura zvakanga zvisina kumira, zvakaoma handiti. Zviri zvekuti vabereki vanenge vaita vaseparate handiti, vaita vasiyana. Saka ndakanga ndiri munhu wekuti kwakazonga kuina mai kwavakanga vaendawo vasangana nevamwe vakavatora ndokwavaigara, kwavakanga varoorwa, indaigara kuna baba.
saka chinhu chakanga chiripo ndechekuti uku kwakuina mai uku kwakusingasvikiki bhozi murume wanga ari ikoko anga asikatodi kana kuona gumbo rangu chairo. Apa uku kwandogara kwandoti kweduwo munoziva kuti vana mai futi vane kakusarudza kana vane mwoyo umwe wakadaro. Saka ndane dambudziko rekuti ndaiti ndikabva kuchikoro ndikauya paholiday paya bhozi ndaigarawo chikoro hangu ndati kurei ndikauya paholiday magariro acho anga akaoma. Kuti nditi ndinokwanisa kuti ndimboenda kunofemawo uri kuna mai zvakanga zvakaoma. Saka ndakakura ndiri munhu aingoshushikana anga aine bundu mukati mwemwoyo wake. Kusvikira mudhara vazonditi no mupana wangu chiita kuti ukabva pachikoro iwewe onanga kwaMutare kutaundi wonogara kuti kudanga mvura woita zvaunoda uchisununguka hako uriko ikoko. Right. Ndofunga ndanda form 4. Izvezvi manje ndati kureiwo ndapedza zvechikoro ndatiwo handina hangu kuenda kure ndagumirawo pandagumira ipapo ndikaitawo zvandakaita. Right. Nhasi unowu ndikashanda sekuru kuti uti unoda kuti usvike kana kuti uchitambidzawo mai vako kana blanket. Zvinotorema nekuti murume aripo wacho iye anenge asingadi kuona izvozvo. Saka inini hangu chandiri kutaurira izvizvi ndechekuti iye ndiye anondiitira zvakashata but ini handina kana basa naye kana chando chinotombondirwadza because chero ndikamuona achitambura ndinotori neshungu yekuti ndimubatsire ende ndimuitirewo zvakanaka kuitira kuti aone chakanaka chinobva kwandiri inini agodzima zvakashata zvaanoita iye. Chokwadi ipapo I think ndo panofanira kuti tidzidze vanhu manje vanhu vazhinji tine situ yekuda kutsiva tikaona muvengi wedu kana kuti munhu watisina relationship yakanaka naye munhu akatisanganisira mulife tikamuona achitambura ndo patinobva tati shoko. Mozoziva zvakabva zvaitika handiti last year zvakachizwa zvaitika last year. Vakabva vati mwana achibva arwara achibva aendeswa kuhospital. Inini mwana ari kurwara ndewa mai vangu. Zvisinei nekuti baba havadi hawo kundiona kana kusangana neni asi mwana ari kurwara ndewa mai vangu. Mai vangu ndo vane bundu pamwoyo. Yadorei. Hello mzukuru wangu. Hello. Network amenoti yaita sei ndeyangu kana kuti ndeye muzukuru. Hello. Yanuka. Alright, yes. Takuku. Yeah, network yangu yanga yaenda. Alright. Saka vakabva vazosangana nedambudziko futi ivo bamunina ndobva varwara vaita tsaona. Vaita tsaona pakaita mari dzakanga dzichidiwa kubetserana kuhospital sezvandangoita pakutanga zvikapera zvakadaro. Tichizoti muna February ndo pandakazonzwa vakundifonera vakundibvunza kuti uri sei mwana. Ivo baba munini vaya ndo vakandifonera vanga vasingambodi kundiona vanhu ndo vakazondifonera uri sei mwanangu ndikati no ndiri right wakuru wangu. Saka zvakabva zvatogadzira kuti izvizvi ndakukwanisa kuti ndokwanisa kufonera navo ndichitaura navo pandoda ndichitaura namai pandoda ndichitaura. Saka ukachengeta chinhu dai ndakazama kuda kuti nditsive kana kuchengeta chinhu mumwoyo saka tingadai tisingatoonani zvachose taisvike mukufa tisingaonani. Saka kuregerera kwakanaka kuti munhu anodzidza zvaari kukanganisa anodzidza ende anokwanisa kuzvidzora. Kana arambawo kuzvidzora haurambi wakabatirira unongozvidzora iwe uchimuregerera usiyana nazvo. Ndochokwadi chaicho munhu usaitire munhu plus wakambonera kuti ukada kurevenge unenge wakutopinda basa rakakurisa. Kurevenge ibasa rakakurisa kutokura wachona ari kukuitira zvinhu zvaari kuita. Unoona so
kuzorera chakaipa takangokura tichidzidzisiwa kuti zoni usasive chakaipa nechakaipa asi sivawo chakaipa nechakadii chakanaka tisasiire vanhu vanotiitira zvakaipa kana kuti vanhu vakambotipesecuta vanhu vakambotitambudza tisange takavashumira zvakaipa anditi instead we should wish them well tofana tovashumirawo zvakanaka mulife. Aiwa hako sekuru ukange usina basa nezvakawanda hauiti basa nezvakawanda asi ukangoti chese chauya unohakira newewo unohakirawo futi unohakira unorasika saka chandongoona ndechekungoti usazvihakire zvakawanda handizivi sekuru ndinenge ndakuwanza ndakutaurisa ndidzika hangu aiwa panapa tinotoitira kutoti titaurise muzukuru. Pane nyaya yawo yandasangana nayo kumacomments ndokwandakaitorawo kuvhidhiyo ratakaita nezuro palive stream yanezuro. Right, pane muzukuru wangu akabva anyorawo ndoda kuti tidetserane naye uchiripo muzukuru handiti. Right, handi sekuru ini murume wangu he talked zvakashata about me zvekunyepa zvoga zvoga with someone. Now I'm failing to forgive him because he didn't apologize. So I'm thinking kumuitira chikomba. Muzukuru wangu abuda pachena. Hanzi murume wake andogara naye ane makuhwa akanyeperawo mukadzi wake. So mukadzi ari kuti zoni I believe kuti ari panapa mukadzi wachona muzukuru wangu ari panapa ari kuzvibvira. So ari kuti zoni sekuru you know what I'm thinking of having a boyfriend. Kuda kurwadzisawo chi murume wangu. Murume. Mukadzi ndiye ada kuita boyfriend. Okay. Okay. Ivo vari kuda kuzama kurwadzisa nekuti vakarwadziswa. Asi here vachine chido havo chemusha chido nemusha wavo here kana kuti vangoti chero zvazvaita. Ipapo ndo pasina kuzobudisa ke pachena kuti achiri nechido nemba here because ini ndikaona kuti munhu kana asingachade nezvemba zviri nani ngosiyana nazvo pane kutanga kupagana nekuti ndodaita boyfriend une usingakuwadzi umwe wako une uchitozvikuwadza newewo because the moment you start cheating uchida kurivenja kuchita kwaunenge uchiita uchazviita uchiwanda usingabude pachena kureva kuti zvinhu zvega zvega zvinoitwa munhu achiwanda zvine problem. Right. Hamusi kunyepa ipapo sekuru ndosaka pandatanga ndabvunza ndikati vanenge vachada havo zvemusha wavo here kana kuti havachadi nekuti musi wamunozosangana nekubatwa vachazorwadziwa futi kuzodarika zvavakaitwa asi kuti iri nyaya yemakuhwa waifanira kungoigadzirisa because murume chakazoita kuti asvikewo pakutaura makuhwa acho iwawo zvino nyaya inongogarwa pasi yogadziriswa easy yaida kuti tiziviswe futi kuti kana aripo atiudze kuti nyaya yachona yaiva yei muzukuru wangu andisakati pamwe ndeyapinda mustudio welcome to this show muzukuru wangu achangotibata. Hello mwene wazvo muzukuru wangu venochichaitika dzokai futi tsitsi dzashe dzama kupinda wakavhura fesi because iseems kuti haisi kubvuma kuti ndikuedhe ndikukuona kuseri but kuti ndikuedhe manje iri kuramba so let's try kupinda takadi kana takasununguka tipinde takavhura zvedu zviso zvedu because mamwe magadgets anoramba ndeti so ndo nyaya yachona hanzi inini ndoda kutomutsvagira boyfriend kuti anye inzwaika andinyorera hanzi the problem is I told him that I need an apology but iye akuona sekuti haana kunditadzira plus kutoramba
hanzi mukadzi akadhimanda an apology kuti aina handisi kuda zvakawanda sekuru panyaya iyi yakandibata to an extent yekuti all I want is just an apology. Munhu ungoacceptawo kuti zvona ndakakukanganisira mukadzi wangu, sorry. So murume ari kuti aiwa inini handina kukukanganisa. Asika kana iye murume ari kuzviita gamba, kana ivo vachingoona kuti hazvisi kuita vanongobuda mazviri, kwete kuti vati ndinotsiva nekuti ndichatsvaga boyfriend, nekuti pavachazobatwa neboyfriend iyeyo vachazoningwa kuhwanda vasi kuda kuenda vachizongomhanyiswa manje, ende pachaita matemo kana kutemana kofa munhu. Saka izvozvo hazvigadziri chiro. Yes, because hanzi nasibusisiwe ari kuona kuti sekuru but zvimwe unenge warwadziswa kusvika pabhonzo zvekuti ukaona munhu wacho unoita shungu dzisingaite. Kozotiwo hanzi naAgnes Petro, thanks very much nekunyora macomments azvikuru. Tinechida kuti communicate tese. Right, hanzi kuita boyfriend hapana chawasolva because murume haana kuhura munhu anongori neguhwa chete. Murume ndi gospel master. Murume ndi gossip master, saka hey, mukadzi abatikana na gossip master manje. So chiripo sometimes I think kuti woza vasi vanhu vese vaucharegerera nekuti vakukumbira regerero vamwanuka. Ndosaka muchinzwa muimbi umwe uyu anonzaniko hanzi kuregerera in advance. Pane vamwana vanotoziva kutoti uyu achatonditadzira chete. Especially mumamarriages gara wakatoregerera in advance because munhu waunogara naye, munhu waunorarama naye agara achatongokurege achangokutadzira. Sekuru mambonzwa nyaya yandataura iya yandatsanangura yandakasangana nayo handiti? Yes. Ndakatongovaregerera vakuru ivo, hatina musi rakagara dare rekuti takagara dare rekuti tiri kutaurirana. Yes. Ende havangouya vachikumbira regerero futi. Havana kutombobvera vauya, izvozvi ndototaura navo pandinodira, ende ivo vanondifonera pavanoda vachitokumbira zvavanenge vachikumbira, kana ini ndine chandinoda ndokumbira ndoitaurawo kwavari, asi hatina musi watakagara dare kuti zvandaita zviya sorry. Yes. Kuregerera sekuru ka ndoona sekuti kuri mumwoyo mako iwewe, kungosunungura. Yes. Kuregerera mumwoyo wako kwete kuti kukumbirwa ruregererwa. It's not always pauchakumbirwa ruregerero. Not always. Hapasi pese. Nekuti umwe anokukumbira ruregerero wobva wati ndakuregerera asi usina kumuregerera. Yes. Ndochokwadi chaicho. Hanzi nasibusisiwe hanzi to my sister vari kuda kuita chikomba isitu zvinonzi it's a men's world. Iwe ndiwe unopedzisira waipa zvemurume watomuchenesa. That's very true. Musi waunomuka ukangoita boyfriend ka chinotonzi chihura nditi, ukangoita chihure muzukuru ka anosara nyaya inenge yaive yako guwa rine risingachatotariswe zvachese. I think ndambomunyorera zvangu kumakomenti koko ndikati muzukuru ka ungwarire kuti wewe in the process yekutsamwa kwako unopesa watozoreswa zvakanyanya kupfuura vanhu akakutadzira. Right, welcome to the show muzukuru wangu achangopinda. Hello. Right, ameno chichiri kuitwa newe mwenewe wazva ndisizvo chichiri kuitika negajeti yako. Right, hanzi Simele hanzi vane vabereki here sisa voko vabereki vakazoona wakubatwa nechikomba vanonyarirepi
Those one true ngavanga idonyo kandi you should think all those things kuti hama dzangu kovana fungawo kuti kovana zvanda kuda kunoita chikomba handiti zvechikomba hazo hazvibudi badai anga ari amwe ngaatore murume agare pasi kana kuende kumadzitete chaiko kuti murume uyu zvaakataura ndakashora so munhu unofoseredza kuti akumbire ruregerero kana vachida ruregerero. Yes. hanzi naplexidis manje hanzi chikomba chiti sisi beta ungomuregerera asina kukumbira ruregerero rwacho. That's very true. Those are true. So show inoika tirikutonyanyisa kutokurudzira vanhu kuti ngatiregererei ivavo vasina kutotiregera. It's healthy. Zvine utano kwauri ukaregerera vanhu. Zvinotokukanganisa maBP, mablood pressure, handiti unonga wakutokanganisa utano hwako nekufunga kuti ninge akandiitira chakati, mai guru vakandiitira zvakati. Murume, especially murume kana mukadzi, munhu waundogarira naye kureva kuti rinoita bundu every time unochingoti ukamutarisa soka wogaya kuti baba ava zveshuwa. You get this? So tiri kuti ngatiregererei usina kukumbirwa regero. And so zvakafana nenyaya uri kuona muzukuru wangu nhuka senyaya yako yawataura iyi handiti makuriro awakaita unogona waigona kutopesa watoti hainini kana kuna mai vachona nekuna baba handiendeko they are choosing vamwe vanhu vachirega kuchuza inini semwana wavo first. You get this? Uri kuona pandireva zvakafanana neni inini kutaura kunokuka ndiri baba wevanasikana handiti ndiri baba wevanasikana ende chinhu chinogona kutondinetsa kuti ndiwane ndiroore izvozvika inyaya yekuti I'm choosing my kids. Ndiri kuti vana vangu first and then zvimwe zvese zvozotera. So as long ndikasawana munhu anogona kubata vana vangu sevana vake pazvinhu zvese beta hangu ndigare nevana vangu kusvika vakura ndozorora hangu ndachigara vana vangu ndiziva kuti vadi vakura. Sekuru muri kuona nyaya muri kutaura yekuti makuriro aunenge wakaita kune vamwe izvezvi vakatotema iwaya akatoti iri mudare nyaya yacho mazuva apfuura ikoko kwedu akaenda unotema iwo bamunini wacho iwo murume wamai achiti iwo ndiwo wakaita kuti ndikure ndichitambura munhu iyeye uchingopedza kuita nyaya iyoyo wobva watorwa wobva wanzi mujeri upenyu hwako zero apa pana mai futi hakusina chinhu saka zvabatsirei chii kutsiva kwacho? Hapana, zvato iwewe mukutsamwa kwako ndiwo watowapa mahwani. Ndiwo unenge watopa kashata. Instead of iwewe kuti alright vakandiramba vandideka ungozviraramira life yako. Okay, ndanga ndichitaura ndinomwe munhu wandinoziva nditi. So this person akakura life inorwadza. Munozva life inorwadza. Life iya yekuti akakura mai varipo vari vapenyu but mai vakangodecida kungosiya mumaoko ababa anditi baba vachona vobva vashaika asi vashaika akazosara achichengetwa natete hanzvadzi yababa mai variko ende vakatoziva kuti ini ndine mwana ende baba vachona vashaika havana kuuya kuzotora mwana azokura manje ubata indirege nditsvagewo mai vangu just recently I think this year kutanga kwacho ndopaakaona mai vake so aindiudza achiti sekuru ndakawana mai vangu but havandibate zvakanaka iye atova ozvinozva ne21 years mai vangu havandibate zvakanaka ndakatsaya kubva ndaenda bhozi aiva nemamwe masisters vanonzi mahalf sisters handiti
ndakataya kuda kuti ndiwirirane navo but vese it seems kuti pane nyaya because mwana uyu mai vacho vanenge vakamitiswa nababa vacho handiti so it seems like pane nyaya inozivikanwa nevamwe vakuru vese yaasingazivei. Tete vachona uku vakamurera vaive hanzi vakandiudza kuti zoni panapa takangokuchengeta nemunyaya yekuti baba vainzi baba vako vakashayika but havasirivo baba vako so unofanira kutsvaga baba vako. Mai vake ubva vatsvaga ubva vawana akapiwa madirections asvika mai vake ubva vamuti iwo handina zvokuita newe mulife mavo kubva pano zvanzora ichindiudzai kuna baba vangu zvikanzi enda kuna tete vako ivo vaenda vachakunongedzera kuna baba vako. So izvezvi ainditi anga augara ne1 of the sisters vakabva vamudzinga handiti vamudzinga so ainditi ini ndatopererwa nelife. Mwana mudiki 21 years but atova nechirwere chebp. BP yake yakatombokwira zvokutoti hei akatozomudza kuti aiwa kirega unaro forget about everyone ndo zvakamuudza zvamuati iwe kanganwa zvevamwe vanhu vese kanganwa kutoita sevasina kumboexista mulife mako iwe wozoraramira uri wega naMwari. Mwari ari kutokupa life ari kutoziva. Mwari havadhako vanhu vanogona kuramba but Mwari haataka kuramba. Sekuru munoona chii chinoitika? Hello? Yes, ndikukunze. Hakuna life yaunorarama nhasi isikazi kumboraramwa neumwe munhu kumashure. Yes. Hapana paunofamba nhasi pasingazi kumbofambwa neumwe kumashure uko. Asi chinodiwa chete ndechekuziva iwewe kuti une anokutarira asingaonekwi pasi pano 1. 2 ingozvipa chetewe kuti chauya mulife mangu chinenge chandiwira ichocho chinhu ichoyo ndo chauchatarisana nacho. Kana wasvika pachiri zvipire kuna Mwari, ndiye achakupa nzira ende nemafambiro. Zvinhu zvese zvinongoda kuti wakapa kuna Mwari chete, nekuti isusu hatina chimwe chatoziva hedu asi tongoziva kuti kupfugama nemabvi uchitaura naMwari ende mhinduro hauishaiwe. Plus zvimwe zvinhu zvizhinjika hazvisi zvekuisa mumusoro, tinoziva kuti zvinorwadza. Zvichirwadza kudaro nekurema hanzi kuseri kwemukwidza kune matero. Saka ukagara waziva izvozvo ukashingirira life yanhasi ziva kuti mangwana zvinokunakira. Iwo upenyu pamwe pachona unotorwadza zvokuti undosvika pakutoti hei pandakamira apa ndinopabudera, especially kana uri munhu warambwa nevanhu. Rejection, havakomana kana une chinhu chinonzi rejection ini ndakambochitesta kunatsorambwa pachena kunzi nevanhu kunzi haiwe handina zvokuita newe handidi kuva newe. Asi zvinhu zvinopa stress. Nditanga kuzvifunga kuti asi ndine pandiri kukanganisa. I've realized kuti zoni ukaona uchirambwa nevanhu vari kungoti aiwa iwe uri better than us. Even mulife yampano just yesterday was inini basa kwangu inini ndinoshanda nevanhu. So ndine umwe munhu wandakasangana naye ndobva ndamupawo list ndobva tatanga kuenda kwataienda. So this lady aitondiudza nyaya yake kunyika kwake ndekupi ndokukenya ndokukenya achiti ndakarambwa inini ndikabva ndatorerwa mwana nechisimba ndikazodzokera ndakazouya ndikaenda kumba kwangu ndikanoona murume midziyo yangu mubhedha everything zvangu zvandandakasiya zvaitoshandiswa neumwe mukadzi, mablanketi achitofugwa neumwe mukadzi, hembe chaicho zvangu zvandakasiya ndakatoona mukadzi akatopfeka. Handi ndakabatikana. So ndaitomudza zvinorwadza panguva yacho.
iwewe haufaniri kunge uri unonyanyobatikana seri munhu iyeyega chaakangokuudza chete mulife make ka aingokuudza kuti zoni iwe uri westandard yepamusoro-soro so aitotya kutoti iwe nestandard yako nelevel rako hamuenderani so mwari achatotipawo anoenderana newe ya nekuti mukatarisa sekuru sei vakoma vajosefa vakazotarisira kutengesa mupanda mudiki-diki vanga vaonei yes chii chaonda vakatanga vaona kumuvenga vakatanga kumuvenga vachibva vazomutengesa kureva kuti vane zvavaiziva kuti pane zviri paari zvakakurira zvavo ivo saka zvakangofanana nhasi ukaona uchivengwa uchirambwa handitika munhu iyeye ari kuziva kuti une chimwe chinhu chaunogona kuita chaasingagone iye saka fara inini sekuru mararamira andoita pachangu hangu inini ndine kamwe kakuti hazvina basa chero ukandiitira chakaita sei ndinoti hazvina basa handina kana hondo nemunhu hazvina basa zvatopera ende tinee takafanana muzukuru endakadzidza chinhu chekuti mulife muupenyu hwedu hwatinorarama kapane vanhu vanouya for different reasons ende wewe ukasashandisa njere kana kuti wisdom right kuti munhu uyu reason yake yaakawira yadarika unogona kuramba wakabatirira pamunhu wausingachafaniri uri unorarama naye. There are some people who come kuzongokuti unge uri unoita shungu mulife mako. Waizwa pana mwana unouya mulife mako ka wekuti unobatira bundu pamoyo akakudadira zvimwe zvokuti ukafunga kudadirwa kwawakaitwa ka unoti yes hauzomboregerere munhu. But munhu iye kukudadira kwaakakuita ka dai ikachita sekunge inge iri se-challenge yekuti uimprove life yako. Munhu iye akatokupusha kutoti shamwari improve life yako. Because there are some people vanouya kuzongokubatsira ende vakapedza kukubatsira ka anogona kutokumukira. Ndogona kupa example, inini there was someone akandibatsira munhu iye mulife mangu. Tondibatsira chaiko chaiko. Handiti? But angozongomuka andimukira, kundimukira kutosha kutoti ndiye kutondimukira chaiko chaiko kutotanga kutondivenga the following morning. All right. Kutoipirwa neni to the maximum. So ndakatombonetseka ndikati but munhu uyu ndomuda stereki mulife mangu, munhu uyu munhu ari right zvisingaiti. Akandibatsira ende munhu yawo wekuti do you know there are some people wekuti unechitoti ndoda kuzoitiwo kana zvinhu zvakufamba zvakanaka ka ndoda kudya naye maprofits eupenyu hwangu mani munhu. But time yake yange yapera mulife mangu. Mission yake yange yapera. So mwari vaida kuti aiwa mission yake zvayapera yanga zvazvaexpire. Mission yake zvayaexpire ngaachisuduruka kuuyewo vamwe. And do you know kuti zvoni akafamba akabva ega pandiri akatotaura zvisingaite pakaitika zvakawanda zvekutoti even myself ndinototenda mwari kutoti saka mwari ndanga ndisingaone kutoti munhu uyoya mission yake yadarika. So kunyange nesuwo vazukuru ndinokurudzira kuti muupenyu hwedu ngatizive purpose yemunhu umwe neumwe anouya kulife kwako. Right, thanks very much wauya muzukuru wangu apa takukuona. Thank you very much. Muri seiko sekuru? Tinofara, zviri kudii? Zviripo hazvo nhasi muna qiniso. Ndafara zvisingaite, ndafara kukuona zvisingaite. Kana neni ndafara. Vazukuru muri kuona muzukuru wangu uyo anonqiniso handiti? Muzukuru wangu uyu ndinomuda zvisingaite. Nekuti kubva musi waakasubscribe
pachannel panapa akadiscover TV kusvika nhasi akangofanana nemuzukuru wangu Nhuka uyo akazvivhara kumeso kubva musi wawakasubscribe vazukuru wangu ivavaka vanokomenda zvisingaiti they won't miss any video. Thank you very much. Ndafara ndakuona na handiti kasekuru chokwadi. Ihanzvadzi yako akazvivhara anonzi Nhuka. What right? Ndatoshaudza tindobvarawo sei. Munodakara ere sisi? Tinotamba, munotamba ere mukoma? Aiwa tingobvira kutamba kani zviri kuoneka kuti fesi iri kudekara iyi. Aiwa ndinobatamba kwakadini kanyiyo. Hai unono kunodakara. Aya ndafara hama pamataura chaiko. Kwiniso taura nesu muzukuru wangu. Left, center and right. Right, nyaya wainzwa muzukuru yatiri kufamba nayo. Taura nesu. Sekuru inini panyaya yekuregerera izvi. Inini alright ndingangoda kusheya nyaya yandinayo inini personally. Kuti ndine vamwe vanhu vekuti vakanditadzira handiti zvekuti ndonyatsonzwa kuti munhu yakanditadzira zveshuwa. But ndakavaregerera but handichakwanise kutaura navo. Saka toti here kusaidi kwangu ndakaregerera kana because vanhu vakawanda vari kunditi kana usingakwanise kutaura nemunhu iye kureva kuti hauna kumuregerera 1. 2 ndinosvika paextend yekuti kana ndikafunga zvandakaitirwa nemunhu iyaya ndinosvika pakutema. Saka ndakaregerera here kana kuti handina kuregerera? Alright, rega nditi muzukuru wangu Nhuka atange kukupindura ndozopindura hangu. Alright. Sisi kutaurira nechokwadi chaiko kuregerera muziba nekuti charegererwa achidzoki mumwoyo. Alright. But zvinenge zviri zvinhu zvakarwadza. Sisi munoziva kuti chinhu chikarwadza handiti. Kana matoisa inzwi rekuti kuregerera kubvisa chinhu mumwoyo menyu. Ndokuti chapera. Bozi mukabvumirana kuti handakuregerera zvapera ndokuti zvapera ka. Saka ndinokwanisa kuzviita sei kuti ndizosvika pakuregerera munhu zvekuti ndinoti zvinobuda mumwoyo mangu zvinoitika sei? Chazvinoita sisi ndechekuti mukaregerera munhu musasaite basa nechinhu ichocho chamati maregera ka. Ibvai machidzima kutongoti mukasangana nemunhu yesi modarika moenda muri kuenda. Kana musina nyaya asi yesi motoseka nguva yacho modarika moenda. Zvapera. Iye munhu munozoona iye akudzoka kuda kuzama kutsvaga kusimbisa ushamwari futi pamuri. Boza anenge aona kuti ini ndiri wrong. Kufunga kwangu ndichiriwo mudokowo pazviri. Alright, mashoko makukutu. Ini semafungiro angu. Indiri munhu umwewo zvakare akafanana newe muzukuru Qiniso. Inini ndiri munhu wekuti ndine vanhu vakandikanganisira, vakandikuvadza muupenyu hwangu. Ndikuvadza chaiko. Handiti? So, ndakasvika pandakati ava vanhu ava handichada kana kucommunicata navo. In fact, vangofanana nevanhu vakafa mulife mangu. Handiti? Vangofanana nevanhu vakadi vakafa. But then, sezviri kutaurwa nani, zviri kutaurwa nemuzukuru wangu, ndakazoona ndandega pamberi apo ndikaona kuti aiwo, ndikasangana navo ndati of course handichade kana kuvamhoresa kana kuti kureva kuti ndiri nebundu pamwoyo, kureva kuti ndanga ndisina kupora. Uri kuona kuti chinhu chinonzi to forgive and to forget ka zvinosangana nekupora kwemwoyo, healing. Because remember kuti munhu paanenge achikutadzira ka chikutadzirwa ipapo mwoyo wako. Kureva kuti mwoyo wako unokanganisirwa, unorwadziwa pamwoyo, unokuvadzwa mwoyo. Handiti? So
the same thing chiri kufanira kuti chipore mwoyo. So mwoyo unopora sei? Mwoyo uri kunzi zvoni ngauregerere, chitora zvinhu kuti aiwa zvakandiitira hazvichisina basa. Inini ndokunga ndine imwe nyaya yandakambotaura panapa, ndakatoita live streaming pandakatanga kuita malive stream, ndichitaura nyaya yekuti I'm a divorcee bro, handiti ndiri munhu akaramba, in fact akarambwa, because ndikati akarambana nemukadzi kaina handina kuramba mukadzi, ndiri munhu akarambwa nemukadzi handiti. So ndiri munhu akatombopinda panguva yakaoma, ndakaita stress, I was this close kupinda mudepression. Depression ndaitofamba mairi zvishoma nezvishoma handiti. Regai ndidzike sekuru. Yes. Wakudzika? Alright. Thank you very much mukuru nesupport yaunoramba uchipa pamushapi wenyu. Ndinokutenda zvisingaiti. Alright. So ndakabatikana muzukuru, ndikaita ronda pamwoyo, ndikasvika pakuti amai vevana ava kana kuvaona chavo chako handidi. But ndazogara pasi ndakadiscover kuti ndakaramba ndichingorota hope, ndaimurota ndichirota ndichidii, ndichingoti every time ndikangoona munhu ari kure ndoda kumufananidza naye, ndotofunga kuti ndiye. Ndini ndakatokuwara ipapo. But the day randakamuka ndichiti but vanhu vandine ndichiomesera ndikadai vana, because nyango zvakaitika, but vana vedu manje ndevedu, and there are some things zvekuti nyango vakati zvino indikatiwo zvino hatichagone kusiya, tichatofa tiri tese namai vavo vevana. Why? Because of our kids. Hatizi vanotanga kufa, pamwe ndini ndinotanga, achatouya kuzobata maoko panhamo dzangu, kwete kubata nekuda kwekuti iye anoda, but nekuda kwevana vachamuita kuti auye, kuti aiwa vana vangu vari kuchema baba vavo, so achatouya panhamo dzangu. Neniwo futi same applies. So what am I saying? Ndiri kuti regerera ukanganwire. Unozva ndakabva bundu pamwoyo muzukuru to an extent yekuti nyango ndikamuona nhasi, it's very unfortunate and not very fortunate kuti for the past close maybe 2 years plus, and tina kuonana up to date, hatina kucommunicate, hapana akataura neumwe, hapana. But izvozvika ndapora to an extent yekutoti nyango ndikamuona neumwe munhu handichatobatikani. So what am I saying? Handichatorwadziwe, ndotomushuvira zvinhu zvakanaka. Iye akatofara futi zvinotova zvinhu zviri right, because vana vangu havadi kuona mai vavo vachichema. So kana zvari kuita zvichimufadza, akaita mari yakawanda, akaizvi upenyu hwake hukamufambira, nevana vangu vanotofarawo kuona mai vavo vachidii. Handingambode kuti ndione mai, izvozvo pfungwa idzodzo ndakagara pasi ndikazvifunga kuti handidi kuona mai vevana vangu vachitambura. Kunyange takarambana, ngaararame upenyu hwakanaka, not for my sake but for the sake yevana. Ndizvozvo. So kuregerera, kuzvibatsira iwe muzukuru, kuzvibatsira. Alright, sekuru nyaya yangu iri pakuti kudii, ndokumbirawo mundibvumidze kuti ndishaye nyaya yangu. Ndakambotaura panyaya yatate Licious yamakambotaura ataura kuti she was rejected by her parents chichichi bye. So inini ndiri munhu akakura nesingle parent, ndakakura ndichichengetwa namama wangu, but sekuru life was very difficult. Tinoziva kuti pamwe pacho vana vanoabuswa nemastep mother, but inini mai vangu vakanga vari step mother kwandiri. Munhu wekuti ndakanga ndisingakwanisi kana kumuti mamuka sei, chaigona kungochaya. So inini mai vangu vakanga vakandivengera mhosva yababa vangu, because mai vangu vaiti baba vako vakaita weti mubhaketi vakandidira kumeso, ndo rakava gupuro rangu. Saka because of that, of which mai vangu was pregnant, vanga vaine nhumbu yangu patime iyoyo, ndofunga itori kuma 3 months
ndakanga ndisitori munhu. Saka nekuda kweizvozvo mai vangu vakandivenga kusvika palast, kundivenga zvekundivenga zvizvi zvekuti vakangondirumura vakanondisiya kumusha kwamama vangu kwamai vavo kuChipinge. Ndikangonogara ikoko pakashayika gogo vangu. I was 9 years old. Then ndakanga ndine sister yangu, she was 14 years old. And mama vangu vakauya kumusha, vaigara kuHarare. Vakatora sister yangu vakaenda naye kuHarare. Inini ndikasara nasekuru, baba vamai. Patime iyoyo sekuru vangu, he was also old. By then ndakanga ndiri grade 3. Sekuru life yakaoma zvekuti ndakasvika pakutanga kuziva kuti ndinofanira kutsvagira muriwo, ndinofanira kutsvaga sipo, ndinofanira kutsvaga mabhuku ekuti ndiende kuchikoro. But mai vangu vakanga variko kuHarare. No tamba, no chi, nothing. Kuma sisters avo taingoti tikaenda taingonzi vana vehureri yenhingi. Zvekuti zvinhu zvezvekuti zvakasvika pakundibata. Ndine one sister yaive kutoti nanhasi nyangwe dai even up to day ndakataura ndikati this lady ndakamudelete mulife mangu because aindiintroduce ndikasvika pavanhu vakasvika zvezve obva ati uyu mamuziya here uyu ndiye Tinisoka uyu munin'ina wanhingi. Ningi uya mwana wefirstborn yemunin'ina wangu kahurerierere kuHarare. Zvinhu zvakandibata zvekuti ndakashaya support from kubva kuna masisters amai wangu kusanganisira amai wangu. Ndakashayiwa support. Ndikagara for 4 years sekuru tichigara nasekuru baba wamai vangu tiri 2. Sekuru vangu vanga vachemberawo vainditiwo chandinokwanisa kukupa hupfu, mafuta nesauti. Zvekuti unoda kudya mavheji kana unoda kudya nyama waizvionera. Ndakanga ndine 9 years. Mama wangu vakazouya. That was because 9 years, that was 2006 pakashayika mbuya wangu ndine 9 years. Mama wangu vakazouya vakanditora 2010 muna January. But kuti ndigare namama wangu sekuru zvanga zvakaoma, ndairohwa zvekurohwa zvezvi. Zvekuti vanga vasingadi kana kundiona. Ndakanga ndisina chandaitaura kana kuti mamuka sei ikava mamuka sei yakanaka. Zvekuti vaiti vakarwara vaiti ndiwe uri kundiroya. Kureva inini. Saka zvinhu zvekuti ndakava nebhita nechigumbu chakanyanya namai vangu kuti but why. So ndaizosvika paextend yekuti ndaiti kana ndikarwadziwa because ndairohwa zveshuwa zvekurohwa zvizvi. Zvekuti ndaizosvika pakuvati alright chindiratidzai kuna baba vangu kwacho. Baba vangu vakanga vari hama dzababa vangu dzakazara zvisingaite muchitungidzwa. But vakanga vasingakwanise kundiratidza, vainditi enda unotsvaga wega. Zvinova zvinhu zvakandibata zvekuti mai vangu vaisvika pakundibatira banga vachiti varoda kundibaya nebanga kuti ndife because havana basa neni. Kusvika one of the days ndakatiza mai vangu patime iyo taigara kuBraeside. Ndakatiza mama vangu ndikaenda kunogara nasisi vavo. Mama vangu vakabva vatoti kuna sisi vavo nechikonzero chekuti wamutambira ikoko handichatauri newe. Vakabva vatoregedza kutaura nasisi vavo, her own sister, because of inini. So ndakazongokurawo sekuru ndikaitawo dzandakaita ndiri mwana mudiki. Ndine 15 years ndakabva ndatizirawo because life was very difficult. So ndatizira kudaro ndakatanga kugara nemurume. Ndakatanga kugara nemurume. Murume, he was 25 years. Ini ndakanga ndine 15 years. He was 10 years older than inini. So murume uyoya zvakanoita the same. Munoziva zvinotaurwa kunzi kana ukakeswa namai vako, mai vako vakakuvenga, your life haimbofi yakazova yakanaka. Ndo zvakaitika. Murume wangu was very abusive. Zvekuti ndairohwa sekuru nemurume futi. Ndakanga ndisina futi peace. Ndikagara nemurume for 3 years ndikasiyana naye. Kwekuenda handina, apa ndaane mwana. And ndakangorealize ndikati inini ndakudzokera kuna amai vavo, kana vachinondiuraya vanongonondiuraya. And then ndakadzokera ikoko hazvinombobvira zvachinja sekuru. Mai vangu vakangokontinya neunhu hwavo ihwohwo. Ndine mwana kudaro
because ndakaramba nemurume wangu ndane 18 years. Ndatova nemwana wangu kudaro, my child was 2 years by then. Vaito ndanchiri mudiki futi, but ndaitongorohwa zvakadaro situation anambobvira yachinja. Ndikadzingwa pamba vakati all right, just a minute, just a second. Vazukuru ndaisa link anditi kune vanoda kunge vari vanopinda ndio vachitaurawo, toda kuti tibve tangopedza nenyaya iri kutaurwa nemuzukuru wangu panapa nditi, and I believe kuti iri kubatsira vanhu vakawanda, iri kubatsira vabereki vakawanda. Nyaya yebitterness, iri kudzidza nyaya yebitterness panapa. Kunyange mukarambana murume nemukadzi ka, musabatanidzire vana, ndo nyaya iri panapa. So esa link pane vanoda kukomenta nyaya iri panapa. Ndichida kutenda zvakare muzukuru wangu Tsiniso nenyaya yauri kutaura, nyaya iri kubatsira vanhu vakawanda. It's going to help hundreds and hundreds of people. Anditi ndaisa link vanoda kupinda. Unogona kukontinya kwa muzukuru wangu. Wakadzokera kumba mai vairamba futi vachingokubata like before. Ndabatikana. So ndabatikana. Saka then inyaya yekungoti handiwanzoishei nevanhu vakawanda, but the reason why ndakuishea inyaya yekuti ndoda kuzama kuti zvibude mandiri. Ndosaka ndakusvika pakuti ndoda kuzvisheya nevanhu vakati wandei. So ndakazodzokera kumba kwedu ndane mwana wangu, ndikakumbira mama wangu kuti dei vachinditoresawo chitupa ndakwanisa kuenda kushandirawo mwana wangu. Mama wangu vakaramba zvekuti ndakasvika pakunyepa, ndakaenda kumarket square kwekwe ndikanonyepa kuti nini amai vangu handivazivi. Vakaenda kuLondon 2002 handambobvira ndavaona, saka ndokumbirawo mundipe chitupa. And then ndakanzwiswa vakati uri chizvarwa chemuZimbabwe, hatina zvatingaite, tinofanira kuti tiite sei, tikupe chitupa. Ndakapiwa chitupa ndikatanga kushanda sekuru. Pandakatanga kushanda, chikonzero chekuti ndakanga ndakushanda, amai vangu kana mwana wangu vanga vasingabati, ende amai vangu vanambobvira vatengera kana mwana wangu makorokoto, ende ndiye akanga ari muzukuru wekutanga. Pandakazotanga kushanda ndopandakanga ndakupota ndichiti ndikadzoka kubva kubasa ndaigona kuvawanika vagezisa mwana wangu, ndogona kuvawanika vakabereka mwana wangu. Ndobva ndatongoona kunge zvinhu zvaakuchinja, ndikati maybe vaita sei vachinja vatendeuka. And then ndakangoshanda kubasa kwekwe 6 months ndobva ndadhumwa nemotikari. Ndadhumwa nemotikari basa ndobva rapera. Basa richingopera ndobva wacho ndichibuda mumba mangu nemwana wako, ndakakuziya usina mwana. Ndichibva ndabuda sekuru, ndichibva ndanotanga kunogarawo nemashamwari and stuff. So ndiri kumashamwari ikoko yakazouya as a dream, ndakarota hope ndaenda kumusha kwababa vangu. Saka ndarota hope kudaro ndopandakazongotiwo one of the days ndichifamba muroad ndopakangopfuurawo imwe motikari pamberi pangu. Motikari iyoyo zvandakanga ndiri ndaingofamba nemwana wangu pese pandainge ndiri. Motikari iyoyo yakapfuura ndobva yatofamba like 200 meters away kubva pandakanga ndiri. Motikari iya ndopa yakadzoka nerivhesi. Ndobva murume uya makanga muine murume 1. Murume anga ari smart. Motikari yacho yakanga iri motikari zvimwe. Ndobva atonditi ambuya makadii, ndikati makadiiwo, zvikanzi muri kuenda kupi, ndikati ndikuenda Umbari. Zvikanzi ndingakupeiwo lift, ndikati hongu. Zvikanzi alright pindai mumotikari. Saka ndapinda mumotikari memuye murume uya ndopa akatanga kundibvunza kuti unonzani. Saka ndakamuudza zita remwana. Ndobva ati aiwa ndoda kunzwa zita rako iwe. Saka ndopa ndakamutsanangurira ndikati ndobva ndamuudza zita rangu, ndobva anditi zvonizvo kumusha kwako ndekupi, zita rako riri difficult. Saka ndobva ndamuti kumusha kwangu ndekupi, kuhwedza. Ndobva ati kuhwedza kupi kwacho because ndokwandakavakira. Ati handiziye nezveko nekuti handina kukurirako, ndakakurira kumusha kwamai vangu kuChipinge. Ndobva ati sei wakakurira kumusha kwamai vako kuChipinge? Ndikati mai vangu nababa vangu vakanga varambana. Ndobva anditi alright, baba wako kumusha kwavo kuhwedza senemu yavo vanonzani? Ndobva ndamuudza. Pandakamuudza ndopa akatonditi uri mwana watezvara vangu. Ndakashokeka sekuru kuti munhu wandasangana naye nhasi angandiudze zvekuti ndiri mwana watezvara vake chirudzii. Ndakatombofunga kuti munhu anoda kundiba. Ndakatombofunga kuti munhu anoda kundiba. And then ndopa akazonditi unoziya here kuti isazita wako ndakadzidza naye. Saka ndopa zvakazotanga kulinga mumaindi mangu. Ndopa akatanga kundiudza kuti baba vako vari kuSouth Africa. So ndobva atanga kunditsanangura, ndobva atonditi nhasi chaiye ndiri kuuya kuzokutora ndiende newe kumusha kwababa wako. Ndokuziya kwandakaita hama dzangu.
saka ndaziyawo hama dzangu ndaziyawo hama dzangu ndopandakazokonekta nawo nababa vangu ndobva vazonditi uya kuno kuSouth Africa mwana wangu uite sei ushandi. Ndobva ndauya kuno kuSouth Africa. Ndichiuya kuno kuSouth ndakasiyira sisi vangu mwana. Ndasiyira sisi vangu mwana, amai vangu vakazotora mwana wangu. Vamutora kudaro ndobva watanga kugara naye. That was ini ndakauya kuno ku2017 muna February. Saka pandakazodzokera muna December ndipo ndakasvika mwana wangu ari kumba kwamama wangu, but zvakandityisa kuti ndipinde mumba mamama wangu. Ndakasvikira kumba kwasisi vangu ndikangoti ndiri kuda mwana. Sisi vangu ndobva wandienda unotora mwana mama havako. Ndakaenda zveshomba kwa ndikanotora mwana wangu ndikangodzokera kuSouth Africa ndinombobvira ndaona mama wangu. And then 2018 mwana anonzi akarwara. Mwana arwara ini ndandadzoka futi kuno kuSouth Africa. Mwana arwara mama ndobva vati mwana ngauye kuno kundite sei ndigare naye ndichimuona semunhu mukuru. Saka mama wangu ndipo akatanga kugara nemwana wangu chichi. Saka 2018 pandakadzokerawo muna December ndibva ndangosvikirawo kumba kwavo, but ndakanga ndisina kusununguka sekuru. Ndakanga ndisina kusununguka because ndaiziya kuti havandidi, ende kuti ivo vagare nemwana wangu nemoyo wavainawo ndainzwa kutya zvakanga zvisina kundisunungukira. Yes. So anyway 2019 muna October ndakaenda futi kumba the same, ndobva ndangosvikawo mai vangu everything was fine vachitongosekererawo. Saka 2018 muna October mama wangu ndope wakatanga kushare neni nyaya dzekumusha kwababa vangu. Vakutonditsanangura kuti ndakambosangana pamunini vako chichi, but vanga vasina kumbobvira vandiudza zvese izvozvo. So unfortunately mai vangu vakazoshayika muna December 2019 musi wa 24 December, but still vanhu vakanga vaigara navo vaitawo vakutaura kuti mama last days vakanga vakukuda, because even pavakazofa vanonzi vakasiya vaudza sisi vavo kuti moyo wangu uri kurwadza nekuti mwana wangu anorwara nemaziso, kutaura inini. But makore ese kubva 2010 pandakatanga kugara navo vaiziva kuti ndoda dambudziko rangu, but not even a single day vakambondiendesa kwadokta, but vaiziva kuti ndorwara nemaziso. But 2019 pandakaenda muna October vakatoenda neni kwadokta vakanondirapisa. Pavakazofa mashoko avo akanga ari ekuti moyo wangu uri kurwadza nekuti mwana wangu anorwara nemaziso. Saka kusaziva kuti ivo mumwoyo mavo vakanga vazosununguka zvekuti vakanga vakundida here kana kuti, but inini handizvizivi ende ndichiri nebitterness even vafa kudaro ndichingori nebitter. Saka handizivewo kuti ndoita sei. Pane ndo mamiriro akaita nyaya inyaya yakakura, ende unozwa kuti makuriro awakaita muzukuru ndine urombo, but Mwari havatitendere kuti tipinde kana kuti pamwe masituations atisingagoni kubuda. Number one, Mwari haatendere futi kuti tipinde pamasituations ekungopindawo. Like now it's a big lesson. Lesson yakakura yawauya nayo yawadzidzisa. Your life kutodzidzisa vanhu vakawandisa muzukuru. Vanhu vakawanda vachakuona uchitaura nyaya iyi, vachatodzidza kutoti vana vedu havadi kuti vatreatwe zvisizvo. Kunyangwe iwewe kana kuti imi pachenyu murume nemukadzi mukarambana, musaise vana panyaya dzakadai. Number one, unozwa kuti chaiva namai vako kamuzukuru ibitterness. Bitterness vakashaya munhu akagara navo pasi ndokunda. Tisingazive kuti pazvakaitika pavakarambana pavakapiwa gupuro rekudirwa weti kwavataura vanga vane makore mangani, because kana vanga vachiriwo vadiki navo I think kuti ivo vanga vatoti kurei, because that was 1996 pakaitika zvegupuro ravo iri. But ivo vanga vari, I'm sure kuti vakanga vari vaine 24 years kana kuti 25 years, because sister yangu was born in 1992 and vakamusununguka vaine 20 years.
saka kureva kuti 1996 mama wangu anofanirwa vakanga vari kuma 25-26 years somewhere there handiti. Yes, saka vanga vakura. So tiri kuti kudii, inini hangu ndiri kuti muzukuru ka zvakaitika zvakatoitika, chinhu chisingagone kuchinja ipast. Our past, the way we grew up, kuti takakura sei, takakura nani, takakura tichibatwa zvakanaka here, takakura tisingabatwe zvakanaka. Zvinhu zvinonetsa kunge tiri tinochinja. Right. Indogona kukupa kana nyaya yangu yandogara ndichitaudza vanhu. Inini indakaudzwa baba mwana takupinda mu10 years dzemarriage. Ndakatonza baba mwana pachisina nyaya. Ende zvakaitika zvakawanda. But ndakaregerera muzukuru from my heart. Handinokumbirwa ruregerero ende handisi kutarisira kuzombokumbirwa ruregerero. Ende kuregerera kwandakaita hakusi kwekuti ndizova navo futi. Aiwa, hakusi kwekuti ndizova navo. Nyangu vakadzoka nhasi chaiyo vakati ndofunga ndakambozvitaura some months ago, maybe 2-3 months ago. Ndikati nyangu vakadzoka nhasi vakati baba mwana ndiregerere, ndotomuudza kuti ndakakuregerera kare. And from my heart, even if vachiona usho inoi or whosoever novaziva, from my heart ndakavaregera. I found another purpose after ndasiwa nemukadzi muzukuru. Ndakatoona kuti dai mukadzi akasina kundisiya kana iyo isho dai ndisiri kuita. Ndizvozvo. Urikuona pandiro, I'm a better person. Also, I'm even a better person than before. Ndakadiscover the other part yangu yandandisingazive. So life yako yawakararama muzukuru chiwana nzvimbo ainokuregerera. It's a process. Inini pandakaregerera zvakanditorera time. But ndaigara ndichipfugama. Chandoda kukuudza uri wega unogona kukundikana muzukuru kuzviita. But pfugama pfuna Mwari uchinamata uchiti Mwari inini wekutanga ndofunga nezoti umwe mutauro akamboti tanga kuzviregerera iwewe. Because iwewe unogona kutozvipa mhosva kutoti maybe mistreatirwa ndinoitwa kana kuti ndaitwa nemurume namai, maybe inini ndine problem. Ndakatombozviitawo izvozvo zvokuti kurambwa kwandaitwa kuti ndakashata, hunhu hwangu hwakashata, unotanga kuzvifunga zvakawanda kuti handina yakawanda. Ndakazviita izvozvo pandakazodiscover kuti inini handina kana problem. Munhu anenge achitokukanganisira muzukuru ndiye anenge atori neproblem. So why should I take problem yasomeone kuiita yangu? What am I saying? Ndikuti muzukuru zviregerere kutanga iwewe. Kutopfugama uchitokuna Mwari kuti Mwari I am forgiving myself. Because haugone ndakataura nezvo ndikati haugone kuda umwe munhu usati wagona kuzvida iwewe. First things first, chekutanga zviregerere, and then after that wokumbira Mwari kuti akubatsire kuregerera mai vako. Repeat this each and every day. Uchinamata, uchitaura, taura chako kutaura mashoko ane simba wega. Speak, think loud. Chitofunga uchitaura muzukuru kuti nina mai vangu ndinovaregerera. Kana na baba mwana futi because unogona kuzoita futi problem kakada kuita similar nekako do iwe handizozvitarisire zvangu because you have been through nyaya yachona kumwana wako. Because uona futi wakanosvika ukanopinda mumaoko uchifunga kuti zvoni wauyawo kumunhu achakuda achakupa rudo obva atanga kuita the same system yawanga watiza. So ndinofara nekuti wakazviona zvamakuriro wakaita semwana, and kumwana wako chiita kuti mwana wako ave nelife iri better than ever. Mwana wako asapinde through what you went through. Urunzwa muzukuru. So for the sake of your child, for your own sake iwewe you have to forgive. Zvinhu zvakaoma zvandiri kukukumbira but you must forgive for your own sake. Number one, uchagara nekabhuku kezvigumbu. Let it go muzukuru. Let it go. In fact,
zvakatoitika izvozvoka ngazvive izvozvo andiri kutoona kutaura kwawaitaka watobatsira umwe munhu izvozvo watobatsira umwe munhu zvakanyanyisa so ukaregerera show inoyi ticharamba tichimaita ndiri kuona kuti show inoyi yakanaka zvisingaite next time paunozouya uchitaura kuti ndakaregerera uchatozoona vamwe vanhu vakutoti toda kutaura even now vamwe vanhu vachatokutsvaga muzukuru kuti toda kutaura newe ndaifunga kuti ndakakura zvinorwadza ka but iwe makuro ako ka ichitombondiudzawo kuti ndiite sei. A lot of people are going to seek help from you. So for the sake of vanhu vachada kubatsirwa newe, for the sake not only your own sake but for the sake yevanhu vakawanda, you have to forgive your mother. And this show, this is our family show. Yes, takateerera. Taura muzukuru. Noiteke nyaya kunetsa kwesekuru. Inini hangu ndandida kuti chisekuru nerimwe saidhi ka mama wangu munhu wekuti kudhara zveshuwana ndakabatikana navo zvekubatikana kusvika palast point but ndakazosvika patime yekuti zvinhu zvandakangozoti ndozvandiri kuti handisi kuziva kuti ndakavaregerera here because ndakazongozviti hazvina basa kana vasinawo basa neni saka neniwo ndinozvinetserei ndozvandakazosvika pakuzviudza. So nerimwe saidhi munhu zvinhu zvekuti ndikazvifunga ndinovatenda futi kuti dai mama wangu asina kundibata rafu pandakasiyana nababa wemwana wangu pamwe ndingadai ndisina kuona baba vangu ndingadai ndisingaziye dzinza rangu. Saka zvinhu zvekuti nerimwe saidhi futi ndinovatenda futi kuti vakaita zvakanaka vakandipa shungu futi mulife dzekuti ndikwanise kuzviitira zvinhu zvangu. Saka ivo nekugara sekuru nekunamata nekuzvibatsira ndinoona kunge ivo vakanga vagara vaine dambudziko ravo because even ndazoya kuno kwachoka inini sekuru handidi kuti mwana wangu ararame life yandakararama because yakandirwadza ende inini pandakapinda mumba I was not expecting kuti ndichazobuda because ndakanga ndazviudza kuti handidi zvinhu zvakadaro. Saka baba wemwana wangu ndakavaudza kuti inini newe takasiyana, inini ndini ndakamuramba because ndakaona kuti zvaisaita. Saka ndakangomutaura kuti inini newe takasiyana but mwana wako ende usaite kuti mwana wako akukanganwe kuti ndinenge ndina baba. Saka baba wemwana wangu aitouya achiona mwana ndichiriko because takasiyana 2015, 2016, 2017 nchizoya kuno kupesa apa aiuya achiona mwana. Saka pandakazoya kuno kuini ndo pandakazotanga kunzwa kuti mama vakarova mwana baba wake pavakauya akamhanyira baba vake akazorohwa akanzi unomumhanyira unomuziya here akanzi zvonizvoko ukabiwa. Vakanga vasingatodi futi kuti nemwana wangu aone baba vake. Iye wacho akatonzi akatukwa baba mama wangu akati handidi kana kuona pano usatsike pano ende from there anonzi zveshuwa haana kuzombobvira adzoka. Saka inyaya yekuti even nanhasi nyaya iyo yakaafekta mwana wangu kuchikoro because pandakaenda kuZimbabwe last year muna October tichave mwana wangu vakandidedza kuchikoro vakanditi uyai kunoku nekuti tine mwana wangu patime iyoyo akanga ari ECDB vakati tine like chidzidzo chatinoita chekuti mwana anenge achitaura magariro anoita like kuti anoda vabereki vake sei chichi. Saka ivo vanoti mwana wenyu akauya kwandiri akanditi ticha inini dhedhi vangu ndinovada but gogo vangu havandibvumidze kuona dhedhi vangu. Saka zvinhu zvekuti zvakandibata zvekuti iko zvino ivo mama wangu inini ndosaka ndiri kuti ndakavaregerera but ndinozoti ndikazvifunga zvinondidya mwoyo zvekuti ndinorwadziwa kusvika paekitenzi kuti ndinonyatsonzwa kuti mwoyo wangu uri kurwadza kana chikafu chaicho patime iyoyo kana ndiri pathat situation ichi ndikadya chinodzoka. Saka handisi kuziva kuti ndakavaregerera here kana kuti dambudziko ende because ndakuona futi kuti chirwere chavakapa kumwana wangu because mwana wangu iko zvino ndikamuudza kuti musoro wangu uri kurwadza anobva ati nhai mama asi ndipo pepe pamakarohwa nagogo vangu. Saka zvinhu zvekuti ndikafunga futi kuti vakandikanganisira mwana wangu zvinoramba zvichindirwadza. Hai chokwadi hai ndabva ndaita umwe muzukuru wangu Mary ari panapa ari kutaura achiti hanzi
Araratidza kuti abatikana, munhu wandinoziva personally and munhu ari right ake Mary. Abataura akati kana makasununguka ka mainini kola ka ndimbotsanya nemi tese tichinyengetera kuti muregerere amai kuti navo kwavari vazorore mu. Alright, aiwa ndakasununguka. Ari kusugestawo kuti so what I will do, ndichaita network WhatsApp wazukuru anditi paWhatsApp handipo paWhatsApp yezvino, so vanokwanisa kutaura neni kana muri ku right. Mary muzukuru wangu handipo paWhatsApp, so if you can communicate neni kunonzi kuchi ku Facebook anditi Facebook yakanzi Saint Steve anditi ndobva ndakonekta nemuzukuru wangu Qiniso kuitira kuti program imuiite, because tiri kuda kuti ukwanise kuregerera mai uzodzoka uchinatsotaurawo kuti nyaya yazveshuwa ndave right handiti, because chandiri kuona ndechekuti damage yachona yakazoenderera mberi zvakusvika futi kunani kune mwana. Right, thanks very much nesuggestion yawaita muzukuru wangu Mary, thank you very much. Pamwe muri tori kudhuze nekudhuze, so mogona muri tori kudhuze nekudhuze South Africa kwenyiko. Uri kupi naye muzukuru? Yeah, zvinogona kuda. Ndiri kuJoburg ku Bedford, ndiri muJoburg chaimo kunonzi ku Bedford View. Wazvoona muri tori kudhuze naye Mary. Alright. Right, hanzi alright katiite kuti Edu uripo here apa? Katiite kuti Edi apinde, tifanira tapedza kare, but tichangoti tasarwa ne5 minutes handiti, saka tingoita 5 minutes more. Right, yes Edi? Edi? Ndiri kunzwika here naiva zo? Kukunzwai. Alright, Edi uri kundinzwa here? Ameno chichiri kuitika nenetwork yemuzukuru wangu wandajoinisa. Alright, pamwe achataura. Right, hanzi my sister, don't worry about the thing you cannot change. Unotozoita stress, varegerere zvenyu. Timboverenga kuti vanhuwo vari kuti kudii, maadvisor vari kutaura. Avete? Alright. Right, support yauya iyo Mary, hanzi thank you very much. Ndinotenda muzukuru, thank you very much. Without you dzidziso dzacho hadzibude, imi ndiri munotoita kuti tidzidze tese tiri pamwe chete. Alright, toda kuti ndimboverenga makompeni. Yes, that's very true. That's very true. Nyaya yachona inonetsa because ndorimwe bundu rave nemuzukuru wangu kuti nyaya yachona yakazoextenda yakusvika futi kune mwana akazoona abuse kaiva nambuya kuna mai vake handiti. So muzukuru wangu zvinhu zvakaoma nemunamato wasuggested nemuzukuru wangu Mary. I believe that you can go through this and zvinotopera muzukuru. Unotozoita zvinhu kutokanganwa chaiko chaiko. Inongozosara yave nyaya yekuti you cannot change the story, but you can change the future. Inozosara yatova nyaya ichatobatsira vanhu vakawanda. And I think ndichange ndichikuda pama-lives matine tichiita, because I think we'll be having live streaming every Thursday and Friday. And singazwe Saturday, but Thursday and Friday I'm certain. Tichiita same program iyoyo forgiving and forgetting. So kuzovapo kwako kwakanyanyokosha kuitira kuti vanhu vange vari vanodzidza nekuzivawo kuti there are a lot of things vandadzidza. Vabereki
vabereki ngatidei vana vedu. Vana vedu ka vana, kana ndiri mubereki handicharararamire zvimwe zvinhu, ndakutongoraramira vana vangu. Hanzi vazukuru. So ngatidei vana vedu. Ameno chichiri kuitika video inonchi iri kunetsa kuti ujoine pa live stream. I don't know what's happening. So zvandiroda kuti uite katsiniso, uya kuFacebook handiti wotsvaga yakanzi Send Steve undinyorere ikoko, ndobva ndakupa nhamba dzani, ndobva ndakupa nhamba dzaMary Maboti handiti motaura moona kuti munoona mata sei. Ati iwe pamwoyo pako chinhu chikuru, vhura mwoyo wako muzukuru, vhura mwoyo wako, ungozwana mumwoyo mako kuti uregerera amai. After all ka uri panyika ka nekuda kwekuti ndivo vakakuzvara handiti. So wakaitirwa zvinorwadza, but at the same time ka ndo mai vakatokuzvara, havana kukurasa, havana kukuuraya, vakakurega ukararama. Ozvinezvi watotaura wega ukatoti ozvinezvi inotongori nyaya, takatokutarisa ka uritori munhu anotoratidza kuti zvinhu zvake zvakarongeka. Uriona padurureva muzukuru. Ona makomenti aunopa, do you know kuti inini semunhu ka ndinotoziva kumakomenti kuti munhu uyu makomentero ake ka munhu uyu zvinhu zvake munhu akarongeka. Ndaitova neshuso muzukuru wangu ndichamuona ine sei, ndafara zvisingaite kuti nhasi wauya, ndafara zvisingaite. Same applies naiye Mary Maboti paakauya pashow tikataura, ndakafara zvisingaite, iye nehusband yake. We are a family. We are a family. Ini I'm one person wekuti kana tiri panapa hedu zvoita sekutamba. Ndinopesa ndave so much attached kune vazukuru vangu. Ndine vazukuru vakawandisa. We are a family. So what am I saying? Ndiri kuti inini newe qiniso hazvisingori zvepa social media. We are a family. And we can fight this. Tinogona kuzvirwisa tikazvikundikana, tikazvikunda. Hatingambokundikane kurwisana nekuregerera. Handiti? And the person who anonzi Mary Maboti, I know her experience very well. I know her personally. Munhu achakubatsira ende uchatoregerera. Zvaro unenge une situations dzimwe dzaunenge uchiti vakomana inini yangu yakakura, but ukazonzwa inini unozwa kuti inini pandakasiwa nemukadzi ndine shamwari yangu umwe yakanditi ndoda kungotitaura nyaya iyi tibve tapedze dusho. Akanditi iwe wakarambwa nemukadzi sei? Ndikati so nyaya yako hainanga nebasa iyi, enda unodya sadza kumba. Ndikati nyaya yangu hainanga nebasa. Unozva ndakanditi kudii? Sikanza ndiri kuzwa mukadzi wangu uyo wandandinayo uyo, ndakabva kubasa, taishanda tese nemuchinda yedu. Ndakabva kubasa ndikasvika kumba ndikapinda mubedroom mangu ndikaona mukadzi wangu akatorara nemunhu. Varitori paact. Handakapindira mukadzi wangu ndibva kubasa, handina kuita kungati kukuudzwa. Ndakatopinda ndega ndikazvionera mukadzi wangu. Hanzi baba, kana power rekuti hanzi unorova vanhu hanzi unenge usati waona zvichiitika. Handakangopinda mumba ndikagara pasofa. Muchindo wacho akatopfeka, akatobuda achimanya. Mukadzi wo hanzi ndakatoona zvichitoitika. Unozwa that story ndo yakachinja upenyu hwangu. Munhu wandinoziva akandiudza pasituation yandaifunga kuti ndakaomerwa, akandiudza kuti nyaya yako haina basa, ini ndakatoona zvichitoitika. So from that day on ndakabva ndapora ndikati akanyaya yangu kasina kane basa rese. So what am I saying? Ndiri kuti nyaya yako muzukuru ukasangana nevamwe vanhu vaunoshare navo uchatozoona kuti ini nyaya yangu iritori right. Kana uyu munhu akagona kuregerera munhu zvakadai, even you yourself you can do it. Wanzwa muzukuru?
usakanganwe kuuya kufacebook chitaura mashoko ako ekupedzisira tipedze edu show muzukuru pazuva ranhasi. No, maenda pamute sekuru. Ndiri pamute. Ya mute. Hello? Ya iri pamute haisi kunzwika. Hello? Hakuna chinhu haisi kunzwika. Hakuna chinhu. Amenoti yaita sei? Wona tiregedzai ndidzike sekuru haichanziki. Maita basa neprogramu yenyu, maita basa sekuru, ndinovimba kuti ndichabatsirikana. Maita basa zvikuru. Zvakanaka muzukuru. Ndiri kunzwika here vazukuru? Haisi kunzwika. Oh, ndiri kunzwika. All right, thanks very much. Thank you very much kana ndiri kunzwika. Rega ndingoverenga macomments. Rega ndiverenge macomments. Thanks very much Tiniso nekuuya. I'm so excited to meet you today. Show yedu was a great show. Nyaya dzinoitika, nyaya dzinoraramika. This channel ndeyekuti tibetsere upenyu hwedu handiti. So also kana unga usati wabaya pakasubscribe, baya subscribe handiti. Also tine video rataita apa pandakuda kuti ndinge ndiri ndinowadza nguva yangu munyaya dzakadai, nyaya dzinobatsira vanhu, nyaya dzinochinja upenyu hwedu nekudzidzisana vazukuru. So pane video yandaisa yedzidziso macouples endai munoona ikoko handiti. Right, hanzi ameno havo namwari mai vako vanopedzera namwari we-move on life chikuru kunamata mwari vanewe nguva dzose. Thank you very much necomment yakanaka. Waswera sei Judith muzukuru wangu? Right, hanzi kana makasungunuka mainini kumbotsanya. Alright, ndadzokera kumashure muchana. Yes. Okay, timboverenga macomments. Ndadzokera kumashure. Right, ndandapana. Alright, hana tsitsi takawira hapana chinokunda munamato. Pray for forgiveness. That's very true. Nothing can chinokundwa everything zvinogadziswa nemunamato handiti. Hanzi gona kutaura namwari unoona dzava nhoroondo, cause ukaramba wakabatirikana nawo zvogona kunge zvakasunga life yako zvekuti pamwe dai wapa nerimwe level. That's very true. Thanks very much necomment. Amen sekuru, pamwe dai vaikwanisa kumbomutora wogara pedyo naye mwana ohila. Thank you very much vazukuru. Right, hanzi so God bless you so much nema-comments enyu. Alright. Hanzi sekuru sendika pane zvimwe zvakangooma hazvo redo. That's very true. That's very true. Thanks very much muzukuru nesupport. Thank you very much. Alright. Hanzi nyaya yandirwadza hayo vanhu ngatikoshesei vana vedu kwete kushungurudza vana. Thank God hamuna kufunga mweya wekuzvikudza. Vamwe vanozviuraya nekuda kwekurambwa nevabereki. That's very true. Ukarambwa nemubereki vamwe vanobva vatoti zvichisina hazvo basa. Right, thank you very much vazukuru nesupport yese maita basa. Nekuuya pano ndokumbirawo tine group rekufacebook handiti.
group repafacebook redu reSaint TV rakanzi the only Zimbabwean Uncle Saint and the only Zimbabwean Uncle Saint. Hande ikoko tinojoina group iroro tichange tichitaura nyaya dzakasiyana siyana mugroup rachona. Also like our page rakanzi Saint TV paFacebook and like our page paFacebook. Also unouya wotofollowana paInstagram handiti paInstagram kamutobva wafollowawo vakanzi Uncle Saint Stephen handiti. Yes, Uncle Saint Stephen na PHEN STEPHEN handiti. Toda kuti tingewo tiri tinosvikawo kwese ikoko, so ngatibetserane kunge tiri tinokudza maplatforms iwawo, tinge tiri tinodzidzisa vanhu, tinodzidzisana makona ese. Thank you very much nekuuya pashow yedu. Show yedu yazoti rebei zvayo asi hazvina kuipa nekuti tanga tiri pakudzidza. So kana unga usina kuona forgive and forget 1 yachona part 1 iripo takaita nezuro. Also tine video rataita nhasi rekudzidzisana kamamarriages mwana baba kuti vana mai vanobatwa sei, vana mai vanogutswa sei pabonde. So video rachona ndichaisa link panapa kuti tinge tiri tinodi tinge tiri tinoroona. Thank you very much. Thank you very much nesupport. Wellington zviri kudii? Thanks very much for coming. Serena Badza wasvika ndichibva ndatoti much love muzukuru handiti ndinokudai zvisingaite. Ngatisheyewo vazukuru nehama neshamwari, tisheyewo channel yedu, channel yenyu iri kukura, tinge tiri tinodana vanhu kuti vauye tizodzidza tiri pamwe chete handiti. Thank you very much. All right, thanks very much vazukuru nasekuru wenyu, the only Zimbabwean uncle, hakuna umwe handiti. Pasekuru ndepano pamusha pedu, ndati Instagram, Facebook, ozvimwe zvandipo paWhatsApp vazukuru. So vanoda kutaura neni munouya kuFacebook handiti, kana kuInstagram munonyorera message ndokwandotaura newe. paWhatsApp handipo. Thank you very much. Na uncle venyu, Uncle Saint, tobva tati chi much love.